Salibonani, salibonani mhuri yeZimbabwe. Ibizo lami uDJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa pamunobata malatest, pamunobata nyaya dzinenge dzichiitika mativi mana ese enyika yeZimbabwe. Pandoya ndichikupakurire patinongwavha ngwavha zviro chaizvo chaizvo zvechokwadi zviri kuitika. Nyaya iripo mazuva ano inyaya njuzu, ndo nyaya iri kupisa, ndo nyaya yekutendera pasocial media, ndo nyaya yatingokupai maupdates zvinenge zvichiitika. But kwayazosvika nawo kwalevel imwe rekuti zvakutotyisa, because pane mwadhi kana kuti samanisi yanga yakanyorwa nani naNjuzu achadza kuti depression yamukwadza, uyezve cyberbullying yamukurira, and akufunga kana kuzvichekeresa, afunga kuzviuraya mwana wewanhu. Saka zvakutyisa, zvaapa level risiri because asi yatara kuti, "Mama, munichengetero mwana wangu," chichichichi. Saka it's too much now, maiziya. Saka chimuregereraiwo boys, kukanganisika kunoitwa muwanhu, because ati kana tanga kumhanya kutaura, ndika ndikwanidze post yacho, musazoti aSparks anenge akuzotaura zvemusoro wake. Iyo ndo post inosamanisa yanga ichitaura kuti yanga yakanyorwa nani, naiye Monalisa kana kuti Njuzu, vachinja tikumuza nekuti Njuzu. Ndo samanisi yanga akaita se yanga akanyora iyo. Ndofunga muri kuzvionawo muchiverengo mega kuti ha, zvinhu zvisina kumira zvakanaka, togona torasikirwa nemwe. So asati atendeuka mana, hazvisi boboys kuti munhu, hazvisi bo, hazvisekesi kuti munhu aite se azviuraye kana kuti munhu afa asati atendeuka. Kana shoko rinotaura kuti Mwari havafarire kufa kwemunhu akadaro. Saka ngatimuregererei boys, toita kuti ambodzoke, timutambire semwana, atendeuke, akwanise kuzofa zvake kumberi uko atendeuka akuziva Mwari. But ndo samanisi yanyora padandemutande rechi reInstagram madeko anaya. Saka pakaipa, ndo nyaya iripo. Saka isingoripo pakukupai maupdates ezvinenge zvichiitika. Don't forget kundibata kana pachinge paine ada kumaketerwa kana kuti ada kuitirwa zvinhu zvake, music yake, chichii, mungondibata ipo papo. Namba dzangu ndodziri pascreen, ndidzo namba dzandobatika. Uyezve futi don't forget kungolikewo mapages edu akaita sana Instagram, Facebook. Kune zvimwe zvatinokanda futi ikoko zvatisingakande panapa. Saka chigai kuita sekufollowa ikoko kuti tisapotswe nezvinenge zvichiitika. Thank you.